Chamisa Oe. Oui. Chamisa Oe. Oui. Chamisa Oe. Oui. Pamsoroi. Amani Shamwari. Vati kutawo. Isu se muri. Yekwa jitungu. Tarasikirwa zvakanyanyisa nemukoma wedu. Angari mukoma anga aine vision. Isiri yenyika bedzi. But even in our family. Munhu anga aine ma ideas. Kuti kunyangwe iye asina mari but aigona kukudza imi mune mari kuti itaiso itaiso kuti zvinhu kufamba zvakanaka. Saka it's a loss kumuriyo kwedu uye neku triple C ndinoziva kuti anga achimira zvakanyanya. Anga asingatyi kana akatonzwa kuti kumusha chako aitoenda achinomira nemusangano. Saka tinashe atirwadza nemaendero aaita. But sekuziva kwedu isusu we believe shukuru kuna mata. Kuti mari wa kumusoro kudenga avanyarare. Kana venyika wakanyarara. Asi mari avanyarare. Mari wacha pindura. Musuwa 23. I believe from 23. Mari wano tupa wano tunyaraza. Nekuti kana 23 akafamba zvakanaka. Zvareo tichamba tinaronda. Asi kana 23 tika pindura na mari zvakanaka. Nitisha nyaraza wati mkumoja ane chaka fira. Ana mai vedu zvazvinezvi vari imomo yavo iri kurwadza nekuti varasikirwa nemwana. Saka ndinoti kuna ana mai vangu chemai mine tariro. Vana sekuru rambai makamira nesu. Saka zvazvinezvi isu semhuri programu yedu tamirira vanhu vaenda kupostmortem. Saka postmortem yapera. Saka vaenda kunyaradzo. Saka kana nyaradzo yapedza kudzivisa munhu bodi chaya pano kana bodi yazouya tichazofamba kuenda kumusha ndokwatichanomuradzika kubhohera. Thank you so much. Maisa basa vachitunge semaitira tinoita kana tatanga nemunamato tinosungirwa kupedza nemunamato raika. So ndichakumbirisa kuti mfundisi muye mutipe munamato wekuvhara machen champions kana tapedza kunamata. Sekutaura kwatona president kuti tinofanira kunge tine discipline haika. Munhu nemunhu unoramba wakamira pauri ipapo kusvikira president vadi vasimuka. Handizi. So tinoda kuti tiite sese izvozvo ndichienda kubva kwamuri kuti mutinamate. Amen. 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 Tinashe oye. Tinashe oye. Regai tinamate. Baba vedu vachena vari kudenga. Masikati ezora nasuno. Tinokutendai mweya mutsvene, tinokutendai muridzi weupenyu. Tinokutendai nenguva yamakatipa kuwana tinache panyika. Mwari makatendeka, Mwari makarurama. Tinonamata nekuda kwemurandakadzi nevana vake baba. Vachengetei nemhuri iyi baba. Ngaizvirwe nemi muzita raJesu. Isu vetriposi Mwari tinomira nemi tikutendai baba. Mazviita baba panguva ino yatiri kuchema. Tinokumbira Mwari, tinokumbira kuti mwamirirwa nemi munzvimbo ino baba kusvika tasvika bhohera baba. Tinonamata mutsvene waIsraeri. Mbiri kwamuri Jesu. Makatendeka baba tinokupai mbiri. Nokutendai baba kunyangwe napurezidhendi wedu advocate Nelson Chamisa baba. Tinonamata tiri kuti makorokoto musi wa 24 August baba. Tiri Zimbabwe, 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 Zimbabwe makorokoto. Mwari makanaka muzita raJesu. Tinokumbira mweya wenyu mutsvene baba kuti tinamirire patinoenda kunovhota baba. Tinotaura rugare, tinotaura rugare baba. Tinotaura nyasha dzerwendo baba. Ngatichengete Zimbabwe baba. Shavangu mazwa kutema kwevana vaIsraeri. Mukasimudza Mozisi pakati pedu. Tinomunamatira advocate Nelson Chamisa baba. Iwai naye baba. Mupei chimbaro nemvura tiyambuke parwizi. Mwari chimba mwari. Tinamate kwamuri. Tinotorera kwambiri kwamuri nekuti makatendeka. Riripo basa riri kuitwa. Riripo basa riri kuitwa. Tinonamatira makatelas. Tinonamatira ma MPs. Mwari zvarasvika zuva iro vapei ushingi. Tinonamatira isu vavhoti baba. Timwari tinamate tive ne
Simba titenge tofauti yetu na kutenda titenge tofauti yetu na kutenda mazita baba mazita mwa mtu na maskatano takufamba tenge tai mori muzita na mro baraka Yesu Kristo tenzi wedu ameni naita mfundisi dautoramka na ulu kuti tikumbire next president wa Zimbabwe baba Nelson Chamisa kuti vatore mukana wekusumbuka vachienda ku program inotevera ndakudzosera kuna baba Marange program iyi ari province maita zvino maita basa mutungamiri maita basa president ndokutenda iyi Makanzelari, maizi, nema kodileta, nandarila imitika. Makodileta, makanzelari, maembi, nandarila imitika.